Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. Patinokupai nhau dzinonaka dzinotapira. Quinta Telicious vachinyomba Lauren Guyanzi kwa ukure here unongosikira uchita I'm 23 uri hure. See full video guys. I'm a one. Nai maskana. Lauren Guyo anongoramba achingoti ane 23 akurere. Asi murume wari kudanana naye anoda kuti aramba ari mwarandiki. Mairove hanzi Yesu mukoma, Yesu muningina uri sei, mai Lauren aukurere. What is happening? Unoramba uri 23. Lauren ane 28 uyu. Razijembere. Zijembere. Nai maskana. Kepi 23 to me, 23 to me. Chembere yakadaro so. Kudana nemurume munhu kubva warasika brain. Tizvoti Lauren ndo paanondibhoya ipapa. Ukadana nemurume munhu warasika brain. Ndimbokudzira. Nai maskana. Munhu ukadana nemurume munhu wapata brain kupata kuita kupata ngedawa. Chii ichocho? Ukabveko 23. Pano 23 vanozoti chii? Asi 13. Hai maskana. Zvimwe hazvidi mukadzi mukuru sho asikana. Ndikugara papanzi pakanaka. Chinosokoresa rufungo rwotambira zvinhu. Anodya yani? Naime mukadzi mukuru 23. Ndine 23. Uchanaka yezvino. Wamupumba parikukwirwa nemurume ane edzi. Mukamuona iye murume anonzi tina shanondo. Anonzi tina shanondo akaposta murume akutofa nechirwere. Naiwe nekuda kungoposta mapikicha emota. Katsoke restaurant yakanaka ndodyira restaurant. Ndodya chikafu chemuzinasi. Andisina kuenda kuya kunoboha hakuna pakanaka pekugara. Naimurika chiyesu anditsvage restaurant. Tsvage restaurant yekuyasoenda zvaunogona kutsvaga frikos. Ndokudiko kunoshanda. Ndipo mani restaurant yemukadzi uyu ndiyo here. I'm sure guys mazvinzwirawo mega. Quinta Telicious vadedzera kuti kuna Lauren Guyo usape vamwe vakadzi pressure nekuti iwewe uri kudiwa nemurume wemumwe munhu. Murume wacho anzi ndewe ZANU-PF. Ndo nyaya iripo guys. Vedu munovaziva kana vakudzifambira nyaya dzacho. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.